kulendi. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV 1 chivhitivhiti patinokupai nhau ma-updates musvatinga yenyaya. Pane zvinhu zvakasiyana-siyana zvirimo mastreets panapa. Ndiri kutambira shoko riri kubva kune vakomana vekuzanu PF, ana Chamisa, timu remaChamisa ari zvekare vice wekuyouth anonzi Taurai Kandishaya ari kutaura mashoko pamusoro paadvocate Nenzo Chamisa. Hanzi kachingopedza kunyepa nezuro kakabva katobhukirwa flight ticket to Johannesburg abroad, airlink AZ 105 1830, landing time landing time is 1830 half 6. Kari kusvikotambirwa neMercedes Benz Vito hired from Europe car driven by Thabo Mhlepa from us to US. Ndangoti muzive kuti zvamakaziva nezuro takazviziva 3 months ago. Ndo shoko riri kutaurwa naTaurai Kandishaya. Handizivawo kuti muri kuionawo sei nyaya yemhuri yeZimbabwe. Pari kunzi Chamisa akatobuda muZimbabwe udhara. Hanzi ende zvamakaudzwa zvacho takazviziva 3 months back. Inini ndikuona kuti something fish is going on, because how come kuti vanhu vacho ndove opponent team opposition yacho kuti yakatoziva zvinhu izvi 3 months back. Namboona umwe muprofita anga akanhingikino vamwe vemaprofesa vari kudzidzirawo kuita zvekuprofita zvemacheche zva31 December prophecy kuchadzoka chinchi. Munhu akambenga abuda mupolitics achadzoka obva azodidi odedzwa for unit government watu ozodidi. To me is not a prophecy, because it's something chatanga tiri kutotaura nezvacho. Obviously semunhu wagara ari mumastreets munoziva kuti most of the times panapa nenyaya yekufarisa tinozomboiri kana takungotaura zvimwe zvinhu kuti aninga atodai so izve so zvinenge zvatotibata zvikweduwo ipapo. But now let's talk about this one. Munoionawo sei nyaya iyi? Pari kunzi Chamisa watobuda muZimbabwe. Izvezvi ndo nyaya iri kutenderera, nyaya iri kuvhundutsa. Amenhu vari kuti abuda muZimbabwe akananga kupi chaiko? I don't even know. Inini zviri kutondiconfusawo. Handitoda nyawapedza nguva yakawanda, ndoda kusiya nguva iyi kwamuri muri yeZimbabwe timboonesana kuti munoionawo sei nyaya. But ndiri ipapo zvangu pakutokusiyai muchifunga, muchifana ndudza, muchifana unyora. Vanhu vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastart permits, mazuva ano zviri easy. Ndiri kuti chi pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen. Idzo ndo shasha vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account. Number dzavo ndidzo dziri kubuda pafly, idzo vabatei vakubatsirei. No work permit, no problem. Education Research is the solution, but make sure kuti passport yako ine inonzi entry stamp, chidhindo chekupinda munyika. Handiti ndo zvinoita kuti unge uchibatsirikana, usasaswera uchitambudzika uchitadza kuita zvinhu zvako zvinofamba. Gore rato parave apa do something chiri useful nelife yako.